Gore rino kutori nenzara chaiyo. Ah, nzara yekutorevesa chaiyo chaiyo. Nzara yemashuwa shuwa kuti ah unotoshiya kuti uzvifambisa sei. Apa hakuna mari apa kune nzara. Iyo nyaya yemari nyarara zvinhu zvacho zvinenge zviri kutoenderana. Unototi gehena unototanga kutori kuri kuti kupisa koti nzara. Zvakaoma. Gehena racho unoronera pasi pasi. Kuti anenge akutanga kuchema. Ko chii? Chii? Ko waita sei nhaiwe? Ko waita sei? Warohwa? Warohwa nani? Yesu. Ko nhaiwe iwe mira ndinoona woti nenzara ino waroverwa vana. Shuwa nekupisa kukuita kwakafenda neyo ntabasa kura mwana. Aiwa mira inini ndiende. Eh. Mira ndiende. Shuwa inini kuroora mwana. Mai vepapa baba hapo vanozofunga kuti pamwe pane zvari kutsvaga rega inini ndiende. Shuwa ndingaite basa kuroora mwana wangu ini. Aiwa. Ah. Asikana, zviriko here izvozvo nhai veduwe? Ike zvino hakuna kana chikafu kunoku. Vana venyu ite basa kurova vana vangu mafunga zvinobuda here veduwe? Hazvina boneka kana vana vachitamba kana vari kuseti kuno kutarisai vana. Handiti? Ko ndiani kwaarohwa? Mwana wangu uyu arohwa mucheche mukomana mudiki. Mucheche uyu arohwa nani? Ati ndarohwa nani? Mukomana wangu mudiki uyu. Ati ndarohwa nani? Nevana venyu hameno anzi Litheni here hameno chii mwana wenyu? Litheni? Eh, mwana wenyu Litheni sure. Ah. Ave achichema mwana wangu apapa. Mati mwana wenyu uyu arohwa nani? Mukomana uye uye amunoona achitamba apa anonzotambira kuno kuna vakomana venyu vaya vezera rake. Anoti ari kuziva ka juju juju ari kuboarding izvi. Saka mukuti Saka Litheni arohwa arohwa nani? nani? Kozi auya achichema. Litheni. Muchema. Litheni uyu. Yakuno mwana hanzi warova munhu ka iwewe. Hanzi warova mukoma juju iwewe panapa. Ndiye Litheni wacho. Ndiye mwana wandinaye panapa Iwe nomukomana ndiye ari kumberi. Litheni? Eh, todzoka tosvika zvemapengera mamuchiita arohwa nauyu. Iwe ndiwe arova. Tambai zvakanaka handiti? Zvevana Zvakatori rutu. Naili wakatanga riri kuita izvozvi. Nhai asikana. Aiwa chichi kuti vana vanga. Ah. Vasikana zvevana zviteedzerwe izvi. Ndachitongoti zvako vana vanga vatambe mushe chete ini. Ah. Todzoka tosvika kana. Zvakaoma kani. Ndandatya ndakati nenzara ino ndingasafenda ndarohwa. Zvakaoma. Yese yaita kuoma ine kushaya mvura. Ah, ndezvevana zviteedzerwe. Ah, asikana. Zvakaoma. Zvakaoma asikana zvatenda zvedu. Iwe nyakurova vane vanhu ka iwe uchatikuvadzisa panapa. Eh? Tamba na izvo ndozvanokuti tambira mumba. Ndizvauenda kumaraini, nogara mumba. Ah, ndizvaunesana nevanhu muno muraini. Hande kumba. Ita zvakaoma. Aya. Zvevana izvi hazviteedzerwi. Ko hanzi kudii zvakamira sei? Unozivaka? Eh, Unozivaka? Chii izvi? Unonyara ukazvirega. hanzi kudii? Haunoti wandipa kutoko? Ndangonzwa kamuchitaura hanzi zvakamira sei but ndazongonzwa voice radzika kwahi kudii? Handina kana remuromo. Dai waona mwana wacho amuromo. Eh, Kamwana kadiki diki kudai so. Sadaro. Kanenge ECD kana ndiwewe. Sadaro. Uye ndinomuudza kuti idya uchisimba. Haadi. Munhu wacho amurova. Eh, Kakachitoseka zvako kamwana kacho. iwe kamwana unondiudza kuti kamwana kepanext apa apa. Kadiki kacho kaya kaya kadiki kavo kekupedzisira. Eh, Eh, ndokamurova. ah usadaro je. Ende ndadzidza nhasi unoziva ndanyara. Unozongobva mukadzi mukuru wangu kuti kusvako swangu kuti ngosina kukwana. Ndanyara.